tatenda maveterana kuvhotera CAB3 nageneral Zanupf. Komalaka hadzi kwenyaya yacho ndikada kuicharara munogona ngoti iwo wakunyanyorara pabasa. Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Ndandamboti gatise nadzo nyaya idzi because pane zvimwe zvinhu zvekuti tinogona kuti tikati gare inonzi fare tindike, but at the end of the day tikasadzidiscussa nguva iripo tinogona kuti sei mangwana mune makuti pakabhaizika big time. So these are the Zanupf members of parliament who did not vote today on the constitutional amendment bill number 3. First thing first, pane anonzi Angelina Gata kubva kwaita Jenfan Muswere manje ndo vaya vekuti vakazomboda kumbodzingwa. If you guys still remember him, angambori minister of publicity broadcasting what ameno chimwe chipost chakazongoiswa chisina kana nedhiri. So maybe that is the reason why he is angry or something. I don't know kuti chichanyasoitika paari, but he did not vote for CAB3. Miriam Chombo, I don't know the reason why asina kuzviita, asina kuvhotera. Sheila Chikomo haana futi. Tatenda mavetere baba. Pana mavetera ndo pandinakidza because ana mavetera ndo vava shasha dzekongonya isitongova vari minister of chi vava dzakaita mukurumbira. If you guys know the definition of dzakaita mukurumbira, ndo ana mavetera ivava dzakanetsa kudhara dzacho idzodzo. Vamwe vanenge vachiti hanzi makakika kudhara. Baba kongonya ero pepa hatina zera nayo. But after everything kongonya hatina kuzoitarisa, and my reasons are kuzikanwa na iye. First thing first, in the morning I will tell you the reason why she did not vote for CAB3. And tine ava vanonzi Joe Stole. Saka panapa tine vangani vaita 2 4 6. Those ones they did not vote for CAB3. Anditi mukuzona akunyazokuratidza kuti chinhu chachakatofoira kudhara ichi, but because of kune vanhu vatengesi vekuti amene utanika 2 already vaya I understand them we are up 50,000 nemota. Those ones ndinovanzwisisa. And Tema Mliswa was right. Pakatanga kuataka chivaya chiti unenge une dzungu wakutomhanyira pa mota nekuti munhu angotaura ari muparliament aitoziva skiri rake raanga kutozviitira baba because zvatozoshanda hazvo at the end of the day. And kune vamwe vari kunzoni those people they reported to be on official ministerial duties kureva kuti vanenge vasiri padhuze munhu anenge asitomborara munyika. Ndo chimwe chinhu chinoichitika. Pekutanga pana anonzi Rajesh Kumar Modi uyo haana kuvhotawo. Barbara Rodzi minister of chi is it tourism or something, but Barbara Rodzi ngozi yati haana kuvhotera negirigini. Ana Rodzi ava vanenge vakabva zvavo, tichazoitaura nyaya yacho mozoti yo kuti munhu akabva zobva nekwemdc kudi soka maybe that's why asinawo negirigini. Aiwa no, tichazotaura nezvayo. Tongai Munangagwa ukaona usingachavhoterwa komana nevana vakoyo idea chako chorongowa choregedza vana vako zakuti there is something wrong. Kuna Dingimuzi Puti ndo vasina kunge vachivhota futi vanhu ivava. So palist iri pazasi panapa tine 4 vasina kunge vaita se vavhota. And then kune appointed MPs such as General Anzelm Sanyatwe na Ziyambi. They did not vote because under Zimbabwe's constitution and parliamentary procedures, non-constituents appointed MPs are not permitted to vote on constitutional amendment bill. The law allows them to participate in parliamentary proceedings, but they are excluded from voting on constitutional amendments. That is the reason. As Ziyambi Ashagara, you ndiana no voter Ziyambi. I always ask you guys, mese mimi muri panapa ndakubvunza mukutadza undipindura kuti ukaona face ya Ziyambi unofunga chi? Ko ukaona ya Jacob Mudenda unofunga chi? Saka mazifesi avo ega anotokukudza zvine zvakawanda zvazvinotongotaura. Alright, ngatiise bonus face. Ukaona face ya Daniel Garwe, what do you think? What comes into your mind first when you see those face? When you come across that face, even on internet, even live direct, unoona chi? If face dzimwe dziya dzekuti handisina kutaura kuti inini ndinofunga chi pamusoro pazvo, but zvine zvazvinongoreva zvakawanda kureva kuti even kana vanhu vacho vanenge vachitoda kutovhoterwa navo vanotaura kuti uyo kana iri vhoti yako inonetsa. So guys, chinhu ichi changa chiri suppose kunge
chichifoira. Ndo pane point yangu hombe iri panapa. But achina kuzenge chafoira chazopasiswa nevanhu vane makaro. I understand zvinowanika zvisedza inzara utengese vamwe vari kuti ye vanhu vacho vazopinda vakadidi vanhu vakafojerwa kupinda kwako vakaita most of the people vari papa. I understand some of them vanenge vangoro vatengesi vanenge vanongoningira because of the love of money is the root of all evil. Hausi kuziva zvinhu zvawatoita kuti zvichakonzeresa mangwana. Even iwo uchachema. Tine vanhu vakawanda vekuti vakatotanga kubuilda vachishandira this so called Zanupf kusvika isvike ipa yave nhasi iko zvinezvi. But nhasi tichitese mukuchema navo. Tine vamwe vanhu veZanupf vekuti they are still in exile like all of us. We are still with them. Tamba imwe chete iyoyi much for much what iri kurohwa ye iri kungomhanyisa munhu wese ari kungotizawo tiri kungotiza pamwe chete tinavo zvekutoti I don't know kuti vachanangawo nechekupi kana kuti taakutsvaga mamwe magreener pastors will be with them. Mareasons angoripo akangosiyana siyana ekuti zvinhu zvakatoitika azvo kumashure zvikadarika. So these people vanzi vatengesa vacho haungakundwe kufunga nevanhu vakaita seava. Jennifer Muswere ndoko anotori kubasa kwake kwandoshanda, but he decided not to vote. Angelina Gata, she decided not to vote. Miriam Chombo hatichatotauri, Sheila Chikomo, Tatenda Mavetera naJoy Stole vatochuza kuti kuvhota zvakatodhakwa. Hatitodi ava vari kunzi vari paministerial duties ava hapana. Unotadzira ufunga kuti vaitadzira nekukosha kwakaita chinhu chavo noise inge iripo yese. Do you think kuti vaitadza kungoti tiri kuuya tirongomeka appointment? Uri minister and no one will stop you from doing whatever you want to do. You can come at any given time uzoti day rakati kana even if it's a meeting or whatever you make a day or make a plan kana ngoti I vote in advance zvinoita because it's up to them. Ndikuningirini kwavo vaigona kutongoya ngoti isusu let's try something paingogadzirwa a certain way yekuti zvinge zvichiningina. But these people they were not interested in voting for this whole thing. But iwewe uruzoti zvakapindemo muri munhu weningirikeni ndichazotanga ndaramba ndakungozvitaura zvangu but zvinhu zvokuti zvinenge zvichirwadza. But I am happy with these people. Tatinda mavetera sorry shamari dzimwe nguva tinembosvika nguva yekuti tanga timbori muchiki tinenge tichiti tikakuona uchiwa kongonya taicriticize kongonya saka izvezvo takuti ukaridza kongonya ukatamba kongonya yako aiwa watosekererawo zvitoti aiwa tamba zvenyama iyi because takutanga kutokudza kuti waitinakidza uri pastudio 263 papa wakagadzira legacy iri zvekuti izvezvo you deserve respect. Tozoti hauchagarise zvako ikoko kuZanupf the likes of Jennifer Muswere nyaya yenyu kudzinga kumabasa and we've been criticizing you from day one. Muchinzi mbotaurwa nyaya yenyu pamaifumurana naHope muchinzi imimi macertificate yenyu ndembikirwa machinchi and we were clapping hands for people like Hope vachikuroastai. I understand guys but I apologize please pane zvinhu zvakaita seizvozvo. But ziyambi I'm not going to apologize because today you were celebrating and even dachinhu chiwapotopiwa mukana you were going to vote ndongotori panumber 1 ipapo chero zvikanzi zvaita sei chero ukarohwa nerekeni pane rimwe ziso rako I don't care kana kuti ukarohwa ukaistirwa neshiri madosi whatever chero uri pabhaskoro it's up to you. I don't care zvochaita ikokoko. Kozoitawo vatengesa vacho vaya aiva genda renyu rakakumirirai tichazoona henyu kuti zvichange zvakamira sei papapa. Musafungidzira kuti zvamapuwa zvinokuraramisai nekusingaperi. Kuneko vamwe vanetone hupfumo vakaba panguva Mugabe but nhasi nhamo iri kungovarova. Thank you so much muri yeZimbabwe and have a good night.